Spell the word dog. Hausikuda zvekunyora. Ngatiita mayangwanzi acho. Ndandati unyore. Chindudza mayangwanzi. Chisiya zvekunyora. Handichadi. Iwewo chindudza yangwani of a dog. Mama, mungandikunze izvozvo. Ani puppy ka. Puppy. Ko yangwani of a cat. Mama. Taura. Keto. Keto ipi? Keto? Iwe keto yatobolisira mvura ndio kuti yangwani of a cat. Kwane nyuka likilamu mama. Nyuka likilamu mazino kaisepi? Nyuka likilamu. Ungataura zvekuti zvoni keto iwewe yatodzisira mvura. Ndozvamukudzidziswa kuchikoro izvozvo. Mama, kana imi musinozvidzidza zvoti nanombodzidza ka. Tinochandinyepera iwewe. Chedongoti wavhuwa zoti wakazvidzidza kunyuka likilamu ndichazodisecha nezvazvo. Ko yangwani of a cow. Mama. Ngandibvunze anenge ari cow. Ndokugona. Ndotogonawo nai. Ko chindudzo reti yangwani of a goat. Aiyoyo ka. Ngandibvunze izvozvo. Tinongoti golf ka. Andi cow golf. Cow andi hombe kune uyu ne goat. Saka ndozvo zvakangofanana zvikasiyana papi. So ukuthi yangwani of a goat igolf. Wamuzwa kuti cow wakuti golf. Ndozvaungoita ipapo. Golf yatinotamba panze apa tine wakazvidzidza kupi zvautaura kuchikoro. Kuchikoro kupi? Iyo nyuka likilamu yaungonyepera iyoyo. Wakazvidzidza kupi? Ndambonyepa. Hati ungataura kuti golf shuwa. Ani ndo zvatikadzidzawo izvi. Maticha enyuka ari kukanya. Wanyepa keto yekudzisira mvura, golf yekutamba bhora. Saka iwo ticha mukumbodzidza nyuka likilamu yacho ibhori yechi papapa. Chii chamukumbodzidza ipapa? Kwane zvinhu zvinyowani imi zvamukadzidza zvasiyana nezvatiri kuita. Izvi kaizvi zvikuda kutomborisecha chaiko. Izvi ndezvakudhara. Saka kuti ndiri munhu wakudhara wanodzidza zvinhu zvakudhara inini. Anakadzidzao zvinhu zvakudhara.